zvonzi current situation iri pamilitary barracks yava kutoshamisa kuonekwa kunzi hapasina ari kutrasta mumwe, hapasina akunyatsokuona kuti iyi ishamwari yangu kana kuti iyi haisi. The situation iri kuya panguva inoi ichiexposewa aiwa nevakomana ava vari close to the ranks vari kuya panguva inoi vachiexposa kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka just because people they know what happened before, they know the script and now havadi kuti history iripite on themselves. Sanapena mashoko buda panguva inoi achitsanangurwa nepresident under 2030 pamusoro pezviri kuitika mumabarracks uko. Ndobva subscribe or like on the bell icon. Anoposta this picture amuri kuona kudanyura achiti alert to all military officers. A launch invitation is now a death warrant. The new leadership is not there to build, it's there to liquidate. Suspicions of HS-related assassinations are at an all-time high. Do zvikashitoka panapa nachikora zvikananda achiti aiwa panguva ino even mabarracks ukatoinvitiwa kuti hande kulunch wautotanga kufunga kaviri katatu ndoenda ndorega ndodya ndorega. Mashoko ari kuda panguva ino zviri kunyatsoratidza kuti hapasina ava kutrasta mumwe just because they know kuti anything can happen. Panapa chikora zvikananda according to his handle ari kuda panguva ino achitsanangura kuti the leadership iripo panguva inoi it's not there to build, iripo aiwa to kuliquidata pamwe chete scrutinizer pamwe chete kueliminata the individuals vanenge varimo mumaranks vachiuya vachi promota vanofunga kuti ava vane proximity kwavari kana kuti vane support kana vari loyal to them. Madevelopments ari kubuda panguva inoi ari kuonekwa kunzi these assassinations threats ari kuonekwa kunzi they are very very high at the moment. Kuri kuonekwa kunzi mumwe nemumwe ari kuchikaonera ake ramangwana. NACHAMISA medu zvafungura aim kuti kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like cheta on the bell icon.